Makadi mama. Makadiniyo. Mabva kupi? Mozambique. Mawena. Ndoena baba ni murwara ni mkunda. Baba ndochi? Murume. Okay, murume wa mangawe iton. Namira. Warwere maoko wagonoka kufamba. Wamire pasaida. Baba wangu Makadi. Makadi dingo baba. Tinotenda. Imimi mama. Tamani za kumbere nito. Ndinokuvimbisa kuti muchadzoka pano. Gumbo irapora. Amen. Notenda. Amen. Notenda Prophet. Mazvinzwa. Amen. Pasisina kana chiripo pagumbo ipapa. Amen. Nekuti ndaoneshwa Satani arida kukunyangirai. Amen. Matangira akaita gumbo iri rakatanga sefani. Sure dinda. Mama enda kuonere. Ndizo chaiko. Amen. Ndobva mangonobayiwa nechimuti. Amen. Amen. Ndobva mabvisa chimuti. Amen. Ndiri kuona makapedza svondo pasina chiri kurwadza. Amen. Ndobva gumbo rangotanga kurwadza. Amen. Ndobva razongo maenda kuchipatara. Amen. Vakafunga kuti pane chasaririra. Amen. Nanhasi muri kurwara. Amen. Ndanzina Jehovha matopora pano nezita raJesu. Amen. Amen. Nemiwo baba muri murwere zvakare. Ndichokwadi baba. Nokuti ndaona muchigambina muchiuya pano. Ndakanzi Satani wacho ari kubata makumbo enyu mese mukadzi nemurume. Amen baba. Zvokuti kutaura kwandiri kuita pano pane kuchekwa kwamakaitwa operation here. Chii chamakachekerwa? Amen. Ndakachekwa waihwadza mukumbo ndoenda kuchipitara kubva ndachekwa. Mese ndanzi muporere pano nezita raJesu. Vangani vanotenda kuti Mwari anoporesa. Vangani vanoda kuoneswa munana wokupora kwevaviri ava. Tambanudzai gumbo. Right now, hear my prayer, O God. I speak total healing and total deliverance right now in the name of Jesus. Thank you, my Father. Mendo sharakata babalosoto. Window sitre hede bebelosoto. In Jesus' wonderful name, it's done. And I'm not going to Satize mdzimai wenyu papa.